pakati pedu naamai nezvigaro zvana amai zvinoteedzana zvinokudzwa kusvika musikana mudiki wekupedzisira munashe. Aleluya, aleluya, vari pano chete. Aleluya. Hama dzangu, ndoda kutenda Mwari. Indakatanga kupinda Zvapupu muna April gore rino iri. Aleluya. Chandoda kutanga kupupura chekutanga ndechekuti pandakapinda Zvapupu ndakaonda, asi pari zvino ndasimba. Aleluya. Ndaipfeka size 28 trouser, asi izvezvi ndakupfeka size 32. Aleluya. Ndoda kungotenda Mwari. Patakabva ku7 days, pane chinhu wani chakandisimbisa chakataurwa nababa, pana Baba Madhono vekuBulawayo. Vakanzi vanga ndichaplain wekuBulawayo ikoko, vari mupurisa. Aleluya. Kwandaishandira inini ndainge ndisingakude kubva kare, asi hapana zvandaigona kuita nekuti rariri basa. Aleluya. Ndakambozamawo kuti ndiende kwandaida kwacho chaiko, but zvairamba nekuti daitaura kuti hauna kumbobvira wakaita Bhaibheri kuchikoro. Aleluya. Asi ndoda kuti Mwari vakandiitira chinhu chikuru muupenyu hwangu. Ndabva ku7 days, ndakaenda ndikanovaona, ndikati ndoda kuita chaplain. Aleluya. Hazvina kutora mazuva 3, ndakanga ndaudzwa kuti ndave chaplain wepaChivhu Traffic. Saka naizvozvo ndoda kutenda Mwari kuti Mwari vari kundiitira zvikuru mukati meupenyu hwangu. Aleluya, aleluya. Ndinonzi mukoma Pardon Chilakalaka, Beatrice Branch. Aleluya. Tinotenda.